Makanya nama bana nama. Yang bro kana pana kasunguka tu nama. Mungkin ada sama kita dari nora chifu ngoni maisha Mungu na watu walikatima imba ino kuti vanenge vane chipo chekuya mukude kuedzaniswa nditapembori mashowa sikosa. Saka tinokubira kuti anhu vanenge vachiedzaniswa iso tisaita hasha, munhu ngaatende nyaya yake yaanenge akaita kumangarwa kwaunenge wakaita kuti unenge une nyaya saka usare kuramba zviro zvinenge zviri pachena ishowa sikosa. Zvese zvikataura zvese nezvikasiya saka sokudzinzisa kusara kunisini. Isingaridhiri pasi tichingamidze mambo. Kumbira maoko mambo. Jamei, mukau, mukono wa. Yebo tinochingamidza munofarira baba nana mai. Mukadziswa kunzichangamire. Sununguka henyu. Right, pamusoro changamire. Nofunga takamumhuri yepachizango nekwa Hlombe. Maringe ngenyaya yesiya dzanga dziri pakati pawo dzaide kuti dzidini dzikowaniswane. Tikatemerwa zuva rekuti tinofana kuti tinofamba kuzwa kuti siya dzofambiswa sei. Mhuri yekwa Hlombe yakaramba kuti tisangane nayo. Tikafonera mambo kuti mambo vekwa Hlombe tasangana nevo pachizango. Vekwa Hlombe varamba. Dare rikatipa mvumo yekuti endai pamhatso pava Hlombe pava Maspring movatora mufambe nawo. Takabva kwetanga tiri tikaende pamba pava Maspring. Tikataura na Maspring kuti Maspring tauya pano sekuti takanga takavimbisana kuti tinoda kuti tifambe tionere pamwe chete. Maspring vakapawatsana ngudzo dzavo dzekuti kubva zuva riyani takanga takatoungana pano semhuri teitoronge zvimwe zvitaitoronga asi hapana akakwanisa kutonga chidini echitaura ngenhau yepachizango. Saka inini kuti nditi ndingapinde mukati mwazvo sekuti mari handina handifungo ndingadini ndingachakwanisa. Tikati vaHlombe ngatichionesana isusu tiri pamwe chete newe pachizango. VaHlombe vakaramba. Tikafonera futi kudare kuti dare vaHlombe vadini varamba. Tikaona isusu zvakakodzera kuti right imwe pachizango wacho mwakachenawo ere panyaya dzisiya. Takazofamba inini neumwe nevekusaidhi repachizango tichide kunozwa kuti mwana mukadzi wepachizango wakafa ari mwana wepwaHlombe chii chiri kumboitika panyaya dzavo. Takaenda kunozwa kuti mwana wepwaHlombe waizwi Masodzi anozwi wanga akadirwa ndibaba ake. Azwi wanga akadirwa ndibaba ake. Tikati toita sei nenhau yesiya iri kumbakani pachizango. Zvingazi kuti vepachizango kana vekwaHlombe kana vari kurambe kutambira siya. Vepachizango sinzi muine dare munokwanisa kutore nhumbi idzodzo muende kosiye kumbakwani paHlombe. Saka takaita saizvozvo tikatora nhumbi dzatakatora kwanisa kutora zvekuti zvinhu zvacho zvatora zvimwe zvezvinhu zvacho zvazichakaita sekuti zvichakanaka ipapo ngezvinana sipo munhu anozvi akashaika 2008 tikatenga masagi inofunga 3 tikaenda nawo pamba pane pava Maspring. But zvachizoita sekuti yaite nyowani vaMaspring vachizopare yawo yekuti vakachizoti tasiye nhumbi idzi pamba pavo masikati mupurisa wamambo aripo. VaMaspring vakazooneke kumba kwachizango nemhuri yawo usiku. Vanhu vakafonerana nharaunda yese vachiti because nzvimbo yacho yakazara vakadzi. Saka vakadzi vanogara nzvimbo iyo vakazofonerana kuti anhuwe munzvimbo pane varume vari kukutirwa ngembuka panzvimbo ino hatisi kuziva kuti vari kuita nezvei. Ava vekwaHlombe havana kuziva kuti vakazonga vamaundwa ngevanhu venzvimbo yekumwo vechida kuoneka kuti vauya vari armed zvakadini uye vari kuita nezvei. Vakatosangana nevamwe vaingoona asi asina kudini kubvunzwa nezvavo vakasvika vakasiye nhumbi pamba pevachizango pasina vanhu uye pasina dziso ramambo. Saka mhuri yepachizango iri kukomburena kuna mambo kuti mambo we zvemakatiti tiite takaita asi tachizoshamisika ngevekwaHlombe
vakakwanise kuuye kutisiyire nhumbi uye vega vari kuti mari hatina, asi yekuhamba vega iwo kung'anga kwacho ari kuenda ega iwo echienda kozvizwa nekudini kuti tihambe pamwepo neo kwaChizango nedare havasi kuda. Saka mhuri yekwaChizango iri kuti mambo wetu toshupika uye hatisi kuziva kuti zviro zvaakauye kutisiyira zvichakachena here kana kuti zvakamira sei. Handiti neiwayo ndombogumira ipapo ndozotutsira kana ndaona kuti pode kunga kuwedzera kana kumainasa. Right. Kumbirai maoko Hlombe. Tinokumbira maoko. Navo pane zviri kutaurwa paHlombe, pane zvemuri kupikisana nazvo here kana kuwandudza kana kubvisa? Ya, zvimwe ndinopikisana nazvo, zvimwe handipikisani nazvo. Zvemunowirirana nazvo nezvipi zvacho tisati tapinda zvemunowirirana nazvo? Zvendinowirirana nazvo ngezvekuti tabva panapa takazi kwai hai endai kun'anga. Tingamboemere pamusoro apo tichitaura ngezven'anga. Noizoende kun'anga musi wechina. China chiyana hatisi kuchazoona kuzoenda. Hatisi kuzoenda hedu. Pairabatika. Chishanu ndopandakachizofonerwa inini. Ndafonerwa ndiri pamba. Zvingazi zvazi kwai muri kudikana kwakuri kwaisimba. Ngemapurisa amambo. Ndoti ya hino kwakuri kwaisimba. Ndingachakukona here inini ndiri ndega panapa. Shuwawo zvaanotaura zvokuti tainga takaungana sedare semhuri. Tainga titoripo ngoti chizoni Saturday yacho ndio tanga tiri kutatanisa mbasha kwaChizango. Saka family yese yanga iripo. Saka paano chizouya aya manje shuwa vakasvika. Ndanga tori kumunda kwananga ndiri. Woto ndakasvika akagara kuti aya nachi nekamwana kakaena mukunda kaberero. Ngadai Hlombe tikasiri. Nezvatsanangura mapurisa ari kuti makazotwara hembe mukaenda nadzo kwaChizango neusiku. Ndizvo here? Ndizvo. Ndizvo. Kuti makabridja mutongo wedare ramambo Ngurima ndizvo here? Makabridja mutongo makapuwa muno. Mutongo uyu mambo kuti ndinase kutaura pachena. Endai kuti hai mulunga muchita penunga ndichara kutaura paya. Ndiende kobatwa. Ndokutaura nyaya yaakadini. Ndakasvikira aya ochonditaurira aya kuti hai hunzi. Tasipa hai endai motoona mbasha. Ndopindira apapo. Mera ya Hlombe. Imimi hatina kuti tazvindima maendai motora hembe. Takati isusu takuende pana mambo. Mambo ndiwo achatipe decision. Toenda here kwetiri kuenda kana todzokera. Imimi takuchifamba bude muchiwanzi nenyu. Ndima akomana imi kana mwakuya nesiya musauya naye panapa. Ise kudziko. Kudziko mwaiti tiendese ngekwana. Ngekwa babangu. Taide kuendese iyo. Aiwa baba. Bazwi taide kuendese siya. Isiya yaide kuendeswa tiduka somzengeka kudziko. Kudziko kwaide kuendeswa siya. Saka ngatitaure siya. Saka isi takakaita zvakazotaure dare kuti endai mwese isi padziko penyu hatipazivi. Petinoziya paHlombe aripo mazuva ano aHlombe baba Hlombe ndimwi. Ndipe takasiya chinyi nhumbi. Imi uchitaurawo kuti pamakazoona hembe dzapo dzakamushatira here kana dzakadini kuti muzokwanisa kudzitakura here kudzosera kupi kwedzabva. Ndoperenganda kuri kwenda. Oni Hlombe ndatomubvunza. Ko chini chiri kumurwadzawo pakuti hanzi muri kuramba hembe dzehanzvadzi yenyu? Hanzvadzi yenyu yakarorwa kwani? Unoziva kwaChizango. Uye hanzvadzi yenyu yanga yakaisirwa mweya wekudirirwa ndi baba yenyu. Saka apa I don't think kuti hanzi munodai mwechitonetseka maningi zvokuti mudzose hembe iyo. Because aya agara kutoti hanzi ihembe dzehanzvadzi yenyu angadzikowa ega here imwe wacho musiriwo. Mwakupuwa hembe dzehanzvadzi yenyu mwakudziramba. Mwapedza kutaura tikupinda mwanhu. Umwe naumwe Pingura here. Pingura. Inini mutemo wokuti munhu wafa siya inogoyiwa handiti. Yagoyiwa. Then kwauchizoita zvana n'anga kuchiende mberi. Handiti ndo mutemo tinoziya. Saka inini ndikakona here kuenda kotora hembe kutatanise hembe dzemukunda wakafire iyo kutatanise pamasi pangu. Zvakamboitike kuri izvozvo. Kundeno kodaidze vanhu inini kutatanise mupasiya pamhatso pangu apo dzemukunda wakafire iyo. Alright, regai tibatsirane. Timbobatsiranawo namaspring. Imimi aHlombe munoona kuti nyaya iripo ndeye.
imimi makaenda kuzosirwe siya nekuti makanga matadza kuenda kuzonoitatanisa iko kwacho kwayanga iri. Akatoramba. Kusvikira ide kuore, aiwa yakutoora kutaridza kuti haisi kutataniswa. Kwete kuti yakora, hapana chichapfekeka. Chichakanakepo mandiro makapu ekufa. Kureva kuti haisi kutataniswa. Apa hapadi kunzvengwa. Hapana chichataniswa. Hapadi kunzvengwa. Tinoziya kuti muno mwangorima muno munhu afa. Nhasi mangwani siya. Siya iyoyo yakusvike pakuora. Taakude kuchikubatsiridza imimi kuti titatanise siya yemwana wenyu. Imimi mwouya kunoturirwa siya iyayani ngekwa Chizango aine mupurisa wamambo. Imimi mapedza maakujambe mambo wacho. Imimi makadii kutore siya mouya pana mambo panapa moti zvandiitira mupurisa wenyu wandisiyire siya inini. Saka ndaide kuti chini siya iyi idzokere kupi? Pachizango. Mwakazviita usiku. Anoprofita ototaidzira kuti makuna anoprofita kutakura siya iyoyo neusiku kuende kunosiya kwahlombe. Wairu iyo yakasiyiwa masikati paine mupurisa wamambo. Tiri kuda kubatsirana kuti siya itataniswe. Anhu woye, imimi todini kuti siya itataniswe? Pamusoro nyaya iyi inoreba endi haizombooni painosvikira. Nyaya inodai kufa kwaita munun'una wangu inini paChizango. Siya yakasiyiwa ndibaba zvemene. Ikaenda kotongwa kwamambo Progress. Mambo unodai Shombe dzokera uende kotatanise siya paChizango. Baba anodai mambo inini handidzokeri paChizango asati anditendera. Andipetuki iyo. Mambo uri zvakanaka. Tobva pamambo. Touya takagara. Wakabva 2007 kufa kwaMasodzi. Afa adaro tauya tagara. Masodzi wakasiyana akarongomuna atatu. Tagara tatokanganwa ndizvo zvirozvo. Mwana wakafona musikana, mwana wake musikana wakati maikuru zvinondirwadza ndichisvika pamhatso payana ndichiona siya mai yangu ichinaiwa ngemvura. Ndakati izwa mwana wangu neni ndinondirwadzawo, asi iwewe manje ndiri munhu womukadzi inini. Chiendawo reketa nani nana sekuru. Wakafona mwana wofonere Joni. Afona sekuru ade zvakanaka muzaya. Tazvizwa chichemo chako. Akauya akomana. Auya akomana. Takagare dare. Akafonere mukunda uyani. Kuti waizwa. Isisi atikoni kureketa newewe pasina paChizango. Kuti baba edu Joshua akashasha akafa. Mwana akati zvakanaka. Ndakumpe foni namba ya atete. Mwana wakonze foni namba ya atete. Takafonerana na atete aya. Mbomere. Aiwa ndinokureketa. Mboni aiperi. Amen. Izvozvo zvose tiri kuzviziya. Tiri kutozviziya nekuti iye yanga akarorwa kwahlombe wakanga akadikwa. Takagara pasi tina tokuzvigadzirisa. Mirai ndirekete ndisvike penosvika. Ndirekete. Ndoko yakatanga nyaya iyi. Zvadaro asikana ayana manje. Afona uyu musikana mukomana uyana ofonera atete. Atete anoti zvakanaka. Chititaurirai zvemunoda ana sekuru kuti siya itataniswe. Tikati zvakanaka. Baba edu akasiya siya ngendaa yebvuri. Saka tinoripise bvuri. Siya atichabati. Ngekuti yaane 18 years siya iripo aichatenderi kuti chabatani mako. Asi tinodetserana. Semhuri yasara. Munotipe mare totasanise siya. Tionesana pasiya. Aka zvino zvakanaka. Taakuuyeyo. Ngatisangane kumhatso musi weSaturday. Tikati zvakanaka. Ndope ndakazozwa mukoma yandifonera. Akati ndaya kwamambo. Ngatisangane kwangorima. Tikati zvakanaka. Ini ndofonere mwana uya manje. Mwana aripirisira. Akati amchimani mani maikuru. Ndikati iya ndazwa kuti siya yakwamambo. Akati iya maikuru. Ndianani waendese chini? Ndakwamambo. Ndikati andiziwi waendese. Ana akauya ndokuchizouya unei. Order kana mambo akutoti order kaiti order. Ndokuchizouya unei. Sira uzwe yobi wariyo. Nyaya yeseka iri kuteerera na hlombe iri kubva pane awa. But chendiruro kuti tiziye. Shuwa yakaramwirwa nayo yakadii. Chii chakaita kuti siya isatataniswa? Tirude kutatanisa siya dzasisi enyu. Chii chakamisa kuti siya isatataniswa iwore? Siya yasisi enyu chini? Chakaita kuti
siya yamungu wangu inoisatataniswa ngechekuti baba aende kumazembe emukwambo wawo wakabatwa kuti hai mwana wenyu uyu wakaisirwe bvuri rakatende musharuka wena akagarapo kuti zveshuwa bvuri rakaiswa kwachizango. Alright. Right. Zvakaiswa nge kwachizango andika. And otherwise mambo ari kutonga nguva ino nesumasesa anditika tanga tisatayo ndozve tiri kuchiti ngatichihamba vekwahlombe nevekwachizango tiende kozwe bhuri rakaiswa pamwana wanyu riri kukorese kuti siya isatataniswa yemuri kuramba saka muri kurambiri chii tode kuchioswa kuti bhuri ngerekwachizango here kana kuti bhuri ngerekwahlombe here siya yaone kuti iri kutataniswa iri moramba izwai pamusoro mukaita history dzekundotiza kai ndakazwa kuti baba yenyu akatombotizahe baba yenyu history yacho yekundozwawo ende baba yenyu pamusoro plus baba yenyu nyangwe kuri kuuya kwamambo ngorima muzoti nekuuya kwacho ainetsa kuya semaurire ekutonetsa futi kwemuri toita ikoko ii ndechitaura ndechitaura zviya zvaobva ndipingura ka handizvidi baba yenyu asaitouya futi iwe maspring iwe unogara pakona apa iwe unogara paseri apa handiti just imagine makaunzirwa zvinhu zviya hamuna kana kukwanisa kana kuuya apa tinoswera tese munomwa makudoro yenyu teitomona mwidhakwa maningi imwi mwaramoni hamuna kana kumbonditaurira ba chemwakwanisa kuita kundotakura zviro usiku kwakutenda nazviri inyaya imwe nditori nyaya mutori nayo ya zveshuwa ipapo mambo taide kuwedzera awo baba ari apo ahlombe aringeyo akatiti ndipei 7 days mari yekuti tinoende kung'anga tinonga taanayo 7 days dziya dzakakwana dzikadarika tikabata aya ndopetaizotsvaka aya akati munhu waiti bai 7 days mari ndinotsvaka haana nesendi raakandipa waripo onini pamusoro ndoda kuwedzera imini pemayafonera mwechiti tisangane aya akavakwetira ichiti hanzi mambo ndazi hanzi ndiende ndoona mupurisa wenyu saka ndati nindiwe kwemuri ndikati inini auyi kwendiri bainini nyaya takaigura mudare kuti hanzi muchazoenda mwechiofamba endai mweofamba kana ndiri kunyepa taurewo wanga akatobata keji renyama bhifi ranga rabva pachizikana asi yekufamba kuti afambire zvinhu zvaatete awo anga asina wanga utori utsotsi ngoti indaomisa kuti dare yako izwa asesa biwari inini chandiri kutaura panapa ka ndechekuti zvinhu zvatakatimiswa ndizvo kuti nsiya yekwachizango ine mwana wekwahlombe isatataniswa kuzwi kwazvo zvaidiwa kuti zvihambwe pamakatosiyirwa kuzwi endai mohamba mwahapari panyaya yekuhamba imwe mauya makapedzerera here pamari yekuti mufambe because imwimwe munotofa musoro mwenyu seanhu anofunga kaere munofanira kutozivawo kuti hanzi hembe dziya dzetakauya kuusirwa neanhu ekwachizango dziya nedzechini nedzehama yedu tofanira kuti tiende tofamba neanhu ekwachizango tozwa kuti chiini chinonetsa kwati zvemwakaita zviya zvekuenda munopetidza hembe dzachedzo zvinotsvekudza zvimwe zvacho pamusoro mabvunzo mubvunzo ndinawo inini ndaona kuti nyaya iyi isati yauya kwamambo andika imwe makati kuti titatisa nhumbi mode chimari kune awo ndizvoka isati yauya kunoreketa isusu semhurika isisi takareketerana ndati hai amirai pane pemati hai takati kuna azukuru ekwachizango kuti titatisa nhumbi tode mare ndizvo here ndio zviri kuda kubvunza chimomirai but muruziya rinye mweida mari muruziya kuti sisi yenyu wakaenda koororwa ane chikwambo chaanga anacho chiri kumasure chechiti uyu mukadzi wangu chamwakutya kubikira chamwakutya kuenda koti hanzi pamhatso penyu panofanira kuiswa chimhatso chinofanira kunge chiripo zvinozikanwa zvamusikarambi futi asi ngenyaya yekuti muno umpengo muchazviramba asi zviri exactly kuti kumba kwenyu iwo ndipo petiri saka chodo utange kutonamatira chiri apo imimi muri kunyanya kutaurisa kunga anhu ekwahlombe aya ane mabhurukwa aripo apo muri kuzvizwa imimi muri munhu wechikadzi mabhurukwa ekwahlombe aripo anorana zvinhu zvekwahlombe kuti asazosiya nhaka yausiye nausiye mumusha mwawo imi makaroorwa imi ndaidombotaura kuti aonini ndofunga tsika yedu munomu mukafawo imi mune zvenyu zvinonetsa kaere ana maspring ayachanetsekawo kuti zvezi sisi yenyu ayaya akunetsawo nono echiuyawo futi apa imi muchitobetserayo kuti sisi sezvaakafa zviya zviya ngatiafambirewo kuti zviro zvinake anhu atinazosara kumasure kaere azosara akachenekerwa bhozi mwachene mwatokura hapana chemuchada chimweni asi kuna amweni ari kutera ndaide kumbobvunze vekwahlombe headman mukonomya
kuti murudo kuti zviitwe sei nhumbi dzikoiwa hamusi kumba pabudisa wani kuti todoti zvidai negwari timboridzwa adofamba kufamba kwada kuita kaere wazwa zvataurwa apa pamwe pane paroda kunzvenga kudai topazwawo pamwe hatisi kupaziva shuwa nyaya ineyi chakaite kuti tisiye mbasha dzakaite kuti baba asiye mbasha zvemuri kuda kuti zviitwe zvikoiwe isusu tiri kude zvaida baba edu zvekuti ana Chizango atitendere bvuri raakaise pamwana wedu ndo chaida baba edu chete ichocho ndo chaakareketa izwai bvuri rakaiswa ngekwashombe ngekwa Chizango handitika asi mwana waune muchini zviri kuchizwe chiendai mohamba tizwe bvuri rakaiswa ngepachizango kumwana wenyu wekwashombe imwimwe kuti epachizango aone epachizango aone kuripa totatanise nhumbi endai mofamba chekutanga baba ayana yakwachizango anga akagara apa anga ane soro rokuchena aya chidhudhuzo ndio akati hai chidhudhuzo shuwa chakaitwa bvuri rotikarizwa baba angu akati hai ndada kuti chidhudhuzo pasina chidhudhuzo chakaitwa baba aripo zvandinozange zviri munhu akafa nhasi siyeyo tataniswa mangwana mirai chidhudhuzo chinozoitwa maybe papere nguva wamuna wakangofana kuti takupinze mudzimumba doro anobike chidoro takupinze mudzimumba chidhudhuzo chinoitwa kuti munochizoungana asi papere nguva zvesiya makatopedza nazvo kare saka imimi muri kubvesa nenyaya yakazoita kuti dhudhuzo isu tiri kubvunza nyaya yekuti imi makasiya hembe the following day yekuti dzigoiwe imi muri kuti ibvuri aya kuti hatina bvuri chihambai tohamba muri pari kubatana zvakanaka tisi kunasa kubatana zvakanaka apapa pakabude nyaya yekuti oda ndimbonyarara ime mwana pamusoro timbomubatsire kwashombe imi mwana ashombe mwakura tasei imberi izvozvo mwana ashombe mwakura mwazvizwa musaswera mweititenderedzane machenera mwaita imvi kudaro kudai mwaiswera mweishungurudzana kuti tisi dzabvirira tiri kundoramba teinetsana ngenyaya yesiya munobvuma here imimi ekwashombe kuti siya itataniswe munobvuma chiinyi chemuri kuda kuti siya itataniswe imimi kubva pari zvinezvi kubva panguva inei muri kuda mari here kubva kwaChizango kuti amupe mari kana kuti imwe mutori nemari mwakaperera panguva inei moti 150 kuti inoi 150 mwosimuka pamwepo mwoende kozwa kuti bvuri ripo ngekuti imimi pemuri kuti bai chidhudhuzho chakaizwa ka pakandozive ngemaziyo nawo handiti ndio chechi yaipinda pakanga pasina nganga pakanga pasina hakata kwaundozi mwana wako wakandofa pane zvanga zviripo mwakatsanangurwa here kuti kana kuti pane wakazobvunza here imwe mazera madoko kuti hai eya panga pane mhepo ngeyekwaChizango here ndio wakatore bvuri kuise pamwana wedu here kana kuti baba yenyu ndio anga akadira chinyi anga akadira mwana wewe nhasi uno mungakona kuzvitora mweizvinjenga kudai imwe wandi mwakarorwa muri kumba kwenyu mwana uno mwaindotora hembe dzake mwaitatanisa hai chiro chiyeche chakamuraya changa akabereka chiri kuya kwamuri imwe mwasikana imwe saka ngei mweida kuti munoda kubatsirwa murupedza muri kuita nharo inharo dzeidze muri kuita asi muti munoda kubatsirwa ari kuzviziya peshiwe tinotamba naanawo kutaure chokwadi ndo zvinoita kuti zvipere ana atotye kubatirwa anawo kuti azopinde munhumba anodaire kufamba kuzwa kuti shuwa bvurire paChizango ndo rakauraya hanzi munoda here kufamba kuzwa kuti hanzi bvuri rekwaChizango ndo rakauraya mwana wekwenyu imwimwi ana Shombe wakamirwa mvunzo wenyu munhu wakamira pindura hengu dai uwo wakamira uruda kudzaka basi adairwa hakuna munhu ngokuti taure kuti munhu echinge afa mbasha dzake dzinotataniswa handiti mwechizohambe mazembe handiti ka ndo zvetinoziya mutemo izvizvi kwai munoda here isu takuda kutotsvaka nechakauraya mwana wenyu chetinoda isusu anhu echekutatanise siyai mwana wedu chekuhamba chamudi
chekuzwa kuti bhuringere nywere anti bhuringere Makona. Chezvinoita anhu mukati funga kuti muri kuite dare rezvimadhirama tichachinjirana ende tinotoite zviro zvese zvaunoda zvacho kusvikira wati twasa. Unoziva kuti munhu akafa handika anhu mangwana Tiri kushandisana. nhasi unoiti goyo siya handika siya yakakorera kugoyiwa handika hatizivi chikonzero chakati chikorera kugoyiwa handika ndo chaana handika asi zvakadaro akakorera kugoyo siya handika iwo ndiwo haane mashoko aizive kuti nge akorera kuzogoyo siya handika nhasi uno ndiwo ari kuramba futi kuti goyo siya idini futi igoyiwa handika ngekuti ane zvaari kudini zvaari kuziva asi ndaifunga kuti zvakanaka kuti munhu akafa akatsirwa cheutanga isiya yokoyiwa handika kana pana mashoko ozoteera hawo kumashure ngoti siya itsvina yehama yepahlombe handika aisiri yekwachizango saka mukamwa kusiri yekwachizango siya yenyu imwimwe muri kuasire tsvina dzenyu imwimwe anhu yepahlombe apeno pari kutaura kuti kudini hapa kumutatu havisa zvakamboitika Right, umwe apa. siya yokoyiwa inini ndazwa pataura awa epasho achiti kwaita mwana akafonerana nemwana ndakataura kuti tigoye nhumbika tinoda mari saka nguva imweni hadi hawa kufamba ari kuda mari kuna anhu ekwachizango ogoye chinini nhumbi wanga asina kuroorwa here kubvisirwe mari pai mari yakapera kuti chizwai mambo hakuna here munhu unofa asina kubvisirwe 10 cents asi anhu anosvike pakodzere munhu zvozozi tozotaurana munhu ungaputikira mhatsomo yavo nyaya yakanyanyokosha chinyaya yavo nyaya yakanyanyokosha here chizango wakarora here akapedza Wakarora. Bari mazire ndinozviita mukadzi uyu kufa kwake haana kurara pasi ndizvi wakamborwara here kana wakadhirika kwange chikorokoza mashuma saka ndinokweza kuda kuona kudhirikirwa echitoda kukorokoza munhu wakagwinya usina kumbofambirwa kozooti kurwara kwari kuita chiini ofa musi waafa mangwana zvozingandigoesiya munhu wadhirikirwa chikorokoza chingazokubata chiini kuti munhu wakabvisirwa mari akapedza kwati nhumbi andikorokozi pane secret akakorege kuhamba pane umweni here mwanhu apo Zvire ndakamboita ichitaurwa nyaya iyi pakutanga. Baba kuti azorambe kukoesiya anonga aitaura kuti kwazi hai mai aya kuti ane bvuri handiti zvakataurika munhu uyo achiri mupenyu wakazofa handiti ototi handitsiri mwana wangu ngoti hai wafa ane bvuri zvebvuri zvakataurika munhu uyo achiri mupenyu kana ndisina kushaishawo kuzvo hazvisizvo here zvakataurika munhu ari mupenyu wakazofa Anhu woye mukuzvizwa here zviri kutaurwa mukati umu tochiti nhasi kuti tione kurerukirwa isiso anhasi zvekumashure atizviziva zvaiitika taakuti hambai tinoenda kosecha kuti kwahlombe nekwachizango chii chiri kutadzisa kuti siya isatandaniswa kuti ari uya mukadzi ari kuda kutaura kuti nini ndine dambudziko nekwachizango otaura kuti ari chiri chimwe chiri kuda kutaurawo kuti imwimwe yekwahlombe ndinodawo kuti mundidaiwo zvotaurwa siya yodi yotataniswa zvozwi izvezvizvi ndi mambo chisimukai muende kunofamba sezvamakataurirwa last court kofamba kuti muchizwa munhu iyeyeyo nhasi uno maakuya mwaakusandirudzirana nhumbi dzacho munoda here kofamba nahlombe nekwachizango kuti muziye kukanganisa kwakaita yekwachizango pamusoro plus ndaanoda kutika here pasina kana kuti urusimudza musoro kana kuti kudini imi magara muda kuti muende kun'anga muende mozwa zvinhu zviri kunetsa waende chidaro nyaya iyi yakatoizwa kare newasharuka handiti yakatoizwa kare inini handina kanobvira ndaita ndoda kutozwawo futi he nechakatourayawo futi chini hanzvadzi yenyu mimi yahlombe mimi handiti plus neopo akatanga kufa mukwambo mukwambo wakatanga kuenda kofa apa hanzvadzi yanga ine chikwambo chaitera chaiti uyu muri mukadzi wangu muri kuona pane senzi yacho usadzungudza ana ekwahlombe ane mabhurokwa haya imwimwe mune masiketi ari kutitaurira
wazvizwa here ana eyaya tinogara nawo pasi anotitaurira uri kuzvizwa here atidi kunzvenge chinhumba mwazvizwa mirai chinhu chigadzirwe ngemuprotocol mwacho kuwedzera papo pane aya ashomba aya pane nyaya yakakura asi vakaichipisa because mari yaida kwashombe yaitaura naazukuru vachitaura vashomba $90 kunyepa here makati azukuru tipei $90 tichigowesia ndomboti munhu wapedza kubvisa mari yekuti wapedza kuroora munhu mukadzi yani wofa woda kudaidzawo hama dzacho kuti hama we uyaiwo tikadai hama dzacho dzoramba anditi pakuizomangarawo kuna mambo ndozvaapa izvi ndozvirapa izvi munoti mutofamba nashombi mukatozimudza masoro ndianani muzaya kuda kutofambiwa kana asikadi kufamba kwashombe ndakamborimemba pane wakazofepo apo akazwi muno umwe hatsirwe mambo nenyaya yekuramba futi nyaya dzakafanana neidzodzo idzo baba venyu vari pachigaro ekwashombe itai vanhu vari straight mubatsirike ndaida kungwabvunza chini chikuramba chimboitika kuti gora baba yenyu riramerendirika iwe mukaita zvidzikani zvese zvanoramba kafushira kuti mucharoya akadzirika kakakana pamusoro ekwashombe babanye de mara nditika ndizvere imburai bomirai baba yesusu akanga atoda mirai aide mara nditika kuti siyagoesa ndizvere ekwachizanga kubvisa mari nguva inoi munoendere kobvisa siya nguva inoi tinoenda yekuhamba iyi tinoda kuti zvifambe semaprotocol ari kudai kuti munhu unotanga kuti wofa mangwani weiswe siya ngatidai chendiri kukumbira kuna mambo hatitika kana kuti kune dare ekwashombe ari kuti akude $90 kana kuti $70 yaakanga akakleme kuna ayo handitika vakakorere kuti tifambe neyo pachizango sekuwirana kweti kwaizwe dare munomu kuti vade kuhamba tiri kukumbire kuti siya idzodzo dzidzoke kumba kwavo vakadzidzosera futi tiri kukumbire kuti mambo mutiishirewo mutongo wemunoona unonge wakakodzera pakati penyaya iyi haibonesi ende utoripo akatozvidza mambo kune mutongo umweni wendinoda kuti zotanisa kutaura tatega maspring ayo mambo murange ipapapa abva yake atijaidzi vanhu maspring ndaida kubvunza mwamuri anhu anganai pemwaenda mwamuri anhu anganai pemwaendesa hembe idzodzo mwamuri 2 mwamuri angani nani nemukoma wangu masaka matatu anoshayasemudza muri yairi ndonyepa masaka tiri 3 apana zvokuda kurambe murango kuti ungatware nhumbi dzechitunha chaizvo kuendese kumba kwacho 3 nani uchi3 vacho mambo dare ndapota ndiri munhu weni ndiri munhuwo ihanzvadzi yangu yakafei mwaide kuti nditatanise siya yehanzvadzi yangu pamhatso pangu po here apo ndo zvimuri kutaura here chakaita kuti siya itakurwe chakaita kuti siya uye kumba kwenyichinja ngati pane mukana mambo yambokumbirawo kuti ekwashombe nekwachizango ihama nehama nane akagara kudai anofanira kufamba pamwepo because akaita zviro achiripo here hapasina saka batsiranai muri pamwepo mofamba imwe nawo aya pakanaka umwe naumwe wakatakura saka rake unotozviziva ndoti munyorere mazita apo umwe naumwe une mbudzi dzake mbiri dzaari kuya nadzo next court mambo chinge ataura hakuna ba unodini unopikisa mbudzi nganai mbiri pamunhu umwe naumwe pamunhu wanga akatwara saka ranga akatakura munhu
Ndaide nditenderei ndimbobva vepachizango. Vepachizango mari yaide kudiwa igore ripi iyoyo? Alright. Pakanaka. Asi yekwachizango mariyo mamwe chide kuibvisa kana nekuti ndima wepana. Mari yakarambiwa kubvisa. Yakarambiwa. Vakaramba ndo pakatiza baba avo aya achiti kwazi musingadi kubvisa mari iyona iyo yekutinda mhosva yenyu kuti makaisa bvuri pamwana wenyu. Handichaendi kung'anga inini. Atopirwa mupurisa kudhara kuti chiendai kung'anga futi ucho dzokerera muzika baba. Vakaramba kubvise mari. Andi makarambe kubvise mari wakachizango. Mirei muzvezvi. Mirezve nditaure. Ekwachizango makabvuma ere kubvise mari yacho? Takaramba. Akaramba. Pari kurambirwana inyaya yekusairira nebvuri kuti bvuri riri kuzwi ngere pachizango, ekwachizango echiti ngere pahlombe. Saka pari kuchidiwe kuti ekwahlombe nekwachizango aendere pamwepo. Atotoma. Ndimbatsire panyaya. Aiwa, ndapazwa. Ndinoda kuti ava vazwe kuti ava vekwachizango mukaramba muchiti murude mari. Ava vasi kude kuunze mari nokuti ndebvuri. Rekuti vabvume kuti vakakupai mari, wabvume kuti bvuri nderawo. Saka vari kuti hatiendi hatikubvisi mari. Imimi musina kuti tofamba. Plus Edmund, apapo vepachombe, vepachizango. Baba awo kana kundipa dhora chairo chaiko. Izvo rekuda kubvuma mhosva kwai munonga mwatongobvuma mhosva chete. Mukabvuma mhosva kuti bvuri ngerenyi munhu. Ndipe kana dhora chairo chaito toenda kotatanisa siya. Saka ana baba akaramba zvino. Process yakaitwa iyi Edmund. Chief progress. Vakanga asvike pekuti ahlombe mimi kuti muri kuite nharo mudare. Zvino zvimuri kuite dare imwe pachizango chibhadharai mari yefuel. Muise B18. Chimwe ritora B18 iyo. Muende kotwara chinyi? Zvinhu kwahlombe. Pachizango. Pachizango. Zviende kwani? Kwahlombe. Ngenharo futi dzaita nani? Ahlombe acho. Saka nhasi nanhasi ndiyo position akazodini kuti yetakatozosvika yo pakuti ngatitore hembe tiendese kumba kwadzo. Aya angafana kuremerwa ngehembe dzawa. Ari kurarama acho ngafambirane zve. Ini mubvuza ndina kuna kwashombe andika. Ekwashombe bishati kondo ubve mari iyo andika. Ufuri muri furi eri kuti hai nyama sono musi makotanzi nomidzo. Pasina mari munopuwa iyi. Kundo kuti hai nyama sono simukai mwendi mambo enda moto tanzi nombiyo. Munoenda ere? Musaide zvekuti nyika ino unoti munokara mari. Aiwa. Isisu. Ndio zvatanga tataura kumashure. Kuti obvise mari anondotipa. Yechi. Aiwa, izwaizve. Mari siya yembasha chayo. Haichaitisi kuti tore. Ngoti siya yana makore iripo. Ati mwazwa. Saka mari ngekuti titaurire mufi uyu. Kuti mbasha dzako dadini? Tatora. Kuti iri siya yega anongatizwana. Kuti iri siya yega yeunayo uri pano pachizango panapa. Mbasha dzako tadini? Tatora. Semhuri. Ekwachizango ana adoko, isisa ana adoko. Taakuonesana pambasha pa kuti toita sei kuti mbasha dzaramba dzichanaiwa. Kana kuti ngatitse gomba, imwe kwachizango isina chatabatiso. Mwise motivare, izvo tatakaronga. Anotsve munongaita atse gomba ngari. Epahlombe maona kuti siya hadzichaiti. Kuti mwanoti hadzichaiti, kuti mwati decision yekutse gomba, ndimi muchatse gomba rekuise siya dzenyu dzisingachadini, dzisingachaiti. Zviri kuoneka izvozvo. Ndozvamunoita. Saka muri kumbodzirambirei. Vanhu vese nyararai. Mambo ari kutaura. Azvinongotinetsa here. Ende kwese kwamaitoita kuti hatisirikoba. Kutoenda kung'anga kuphela panapa kutobva panapa. Kusimuka mwechienda kung'anga kana mapuwa $5 emuri kupiwa apa nekutombopuwa kuti hanzi hambai kung'anga. Kutoenda kung'anga then tozwa because hanzvadzi yenyu mimi yanga itori nemweya. Ende ayawo futi aruzi hanzi ino ndokwakadayo. Ayawo pamwe zvikazonetsawo achazouya achizomangarawo futi echiti chikwambo chababa yenyu chakabva nehanzvadzi yenyu chaiyo chakauraya baba yedu. Saka hambai tofamba kung'anga tionesana tiri pamwe chete. Ndomupurisa pabanzi apa. Wazwa? Kutofamba kuenda kung'anga. Then iri mari yenyu iyo munozopuwa kubva kung'anga iyo. Weenda kotora hembe mwechienda kotsira iyo. Endai panze apa mupurisa mwamunaye ndiyo munotoita naye. Munotosumuka mwechienda nhasi.
nhasi ndio muda kuita nyaya ine mukabhaiza musafungoti kwazvizvo maitiro amakaita kuenda nenziro usiku iyo imimi wacho hamukoni kuurirwa mambo agura afambo kana anayo mari anobatsira ere ana sekuru anobatsira hembe dzavo yakaita dzinofanira kutokwidzamo dzitofushirwa ramaifunga ndodzifushirako asi mwani kumbozwa iyezvi munasozwa ere kwati ndomani kuti yeta ndotashira hembe yatari kutoenda takai mambozwa ye kuti hanzva dzenyu zvazvakambodini nekutozwawo zimwe yariyani pamwe rinouya pemuri kuti unotenda here kuti rashai kuti muchaite dambudziko rekuti makarasha hembe dzangu sisi mune shuwa here okubira pano mandoti mari yamuna mudi kuhamba tirikutwara mashaka kuise kwenyu aibazi ngachidaichidai panze tazotozwa dzenyu